Ndikuwa futi. Ndi kumtapa. Umudesa blade. Aizosvibika na Akasuka matemba azonakisha mwana. Arikuvava nesuti. Still here. Ndotaura kuti kana tisati kamabika tomasuka. Asabika. Ndabika. Ndotaura next time. Yora tize up. Ndozanekanje. Satiudze kuti muri kukunzwa kuti zvigozodii. Kana chakodzonga pori chedi. Yaibva iyi. Topinda mukati umu. Takuchitaka kuchibira tichisa flow yedu kuti inge chidi. Ichichibuda zvakanaka manje. Apa maisa zvipackaging kana? So far taisa 4 chete. 4 chete? Oh. Zvingange zviri muchisaga umu. Hatina kunge tambozviverenga kuti zvingahe. Saka guys tatakagara takatenga oxide futi iyi. Kutsura maflow. Zvokwana nazvo zvese. Tine chokwadi chokuti zvinosvika patinoda kuburikidza nekukitchen kwachoni. Kushandisa. Munyasoti ite black ka. Iyi saka yakadai yakaita colorless kudai inoita black iyi. Inosvika pakusvibira zvakanyatsonakisa. Musaka pamakakonzoka munomira minutes. Hatisi kuzomira. Toita kutopinda mukati tonosvika todi. Todira polish. Todira polish yedu. Yoratidza zvakaita ipapo. Kondo zvazvinoitwa pafloor. Ndozvinoziva. Saka patinarasika bapaka. Sotaza kumasa. Izvi zvimasupa Saka guys ka makusenseni patauya mazuva kwakaipa guys. Apa ndazorovera paegera pachimwe chitsiga so ndomwana ndaona hope dzakabuda ndikurira ipapo. Ndakudzokera kunotora chikafu. Tasina kuya nechikafu, takanga nechikafu. Saka ndava makusenseni as usual tomuka ma 4 but panapa tozosvika by 5 o'clock. Ndo patiri kusvika pabasa kuti tipedze guys. Saka pavaisa flow yauratidza. Pavaita ramming yavo nekuzobvisa izvi zvimwe zvazvabviswa nekuzoita izvi zvavaita izvi. Ndomwana tombobatwa nehope ini guys ndakundikana ini 4 o'clock hai. Dziri kundiremera but still zvichaita still zvinoita because as long ndavazovadropa nambotega imbonoti shwa nditora papa. Saka nambotega imbonoti shwa. Saka apa izvozvi kuti ichi ndechechii chifuti step here naye vaenjai. Katipuranga katichabvisa. Katibvisa ipapo. Modi? Tichabvisa tokabvisa patinenge tichapedza kubuda panze tichisa flow. Toisa chi-external kuti kona yepapo mukova nyatsobuda zvakanaka. Saka pai switch step apa. Tozoisa kachi-step pasasi mbichana. Saka ndio inenge iripo. Apa uona zvaya kuti yakuyangarira pamusoro. Zviseko mbuya mabhanzi mamaona here hamuna kuryirwa here mabhanzi enyu. Ungadini wabereka chiputira mashuma tatenda zvikuru. Mbuya udzoke. Saka patuya varatidze futi. Hai floor but apa ndaida kuona thing yekitchen floor yekitchen handifani kuiposha. Ndaida kuona kuti vanoisa sei mafloor avo. Unfortunately ndandisipo. Saka imba iyi yakakura guys like it's big. Uko ndeko kuti unotoisa bed wako side uko. Kunoko wotoisa wardrobe inokwana kana iripo wardrobe yacho kana ndokunge futi mubhedha ucho uripo. Izvi zvatikunye batina mubhedha. Saka kungotaura uko kungotaura kuti mbona statement yekuti kuda munhu ngatiti akaita mubhedha wakewo panokwana chii.
Anzi bene. Siamo via. Teza. Bachito. Ndokuti vozoganda mvura ndoinwa mvura ibata kingingi. Ndaba duze bachibira. Justo a procura. Não do que coisinha. Não sei onde. Onde eu vou? Isso não tinha da Blake. Kita Blake chai. Amanti aku dah. Ya aku siap budak. Não estava no time. Olha essas leis, João. Kamara, ama mtaisa festi ni grini nyama isa ya menos bonge. Isso, sapato da fita para zipachiwa kwa Congress. Harassment. Hiyo ma tulango ya hadi. Pata itata ninge tatura nguwa diki noshika matipa 45 minutes kuti tinge tichi dira harassment hiyo ineki udena saka pari zvitazvomira pakati 1 hour tichimira kusawa kuti tizomuisike flow yedu zvakanaka. Ora ina kitu ngandodoa kuti tinde. Wonde saka pepe mamita mungoti nikapedza motoka wacho samokamirira kuti pasoto. Pene kakuoma. Kuti inge chinyasa kuti zvakanaka. Yafana kuti uchiisa yo yobudisa zvimafungu
Oh, zvipindu masika munomambomuzotsikanyaya masikazi munonga kana tambodai orobina neshoka ukatochinja tableki wena zvaunogona zvezvinizvoonai azvinaki kana wayatoona nodadisa imba inoita oxide yebreak okorobhoto dzaozoga kobrown chaina zvinoedza vine zvinoedzazve zvinokuita zviri nakokuita nemashizha yaanopenga zvongoita zvinogakabura pasine wosaka tomboisuka najinaaseneekusaidi kochi chinozoita kuti musemende itsemuke wapedza saflow asi utanga watsemuka chichireti zvinogona kukonzeresa nezvinhu zvakawanda kuti pasi panogona kuva pane pasinanyatsokurangakanaka pasina kuranga zvakanaka pakadira mvura zvitina zvepasi zvinogona kumuvha zvinogona kupedza flow inge ichitsemuka kana kuti zvezvi kusadira mvura zvinodiwa paflow nokuti inofanira kuita 3 days ine mvura rechi4 kupa hakuone kushaina kuchitanga kugara mumba mako unamana kusvigere senge kudira mvura